Streets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozva kuti zviri kuitika muma streets umu kune vaya vanenge vasiri pedyo nadzo nyaya dzacho. Aiwa pano paSaint TV ndo channel inokuinzirai nyaya pedyo nemi anditi asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe. Aiwa to subscribe is for free, so subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Pano pa number 1 channel penyu pamunofarira yamakazvisarudzira mega muna sekuru venyu wani ari ega anditi so vazukuru nyaya ndauya nayo inyaya yemusikana iye anonzi iye Mary Mubaiwa. Sekuziva kwenyu kuti Mary Mubaiwa uyo akanga ari mbori mudzimai wa vice president va Constantine Guveya Chiwenga. Aiwa Mary ane nyaya dzake dziri kumatare dzimhosva idzo dziri kumunetsa anditi dziri kumushungurudza. So imwe yenyaya dzachona yakanga iri yekunyepedzera kana kuti yekugadzirira muchato kana kuti kudii and to solemnize anditi ameneko chirungu chinonetsa anditi to solemnize to celebrate chinhu to celebrate muchato anditi Mary unonzi iye wakanyepa panguva iyaya vachiwenga pavakanga vachirwara. Ameno kuti vakanga vari kuChina here kana kuti kuIndia. Panguva refu yavakambotora vari kuIndia. Mary unonzi ndopaakapara mhosva iyi anditi zvisinei nhasi yapinda mumatare dzimhosva. Mary akabatwa nemhosva iyi. Mutongi awanikwa yari anobata Mary nemhosva iyi iyo inowanikwa kumachapter eMarriage Act anditi so Mary nekuda kwekondisheni yake yatinozwa tese kuti ari kurwara vazukuru mutemo wanga uchitanga achifanira kutopinda mujere, asi mutongi azosvika paarerutsa mutongo wachona akabva amuti abhadhare $60,000 anditi abva anzi abhadhare $60,000 sefaini. Ndo zvaitika vazukuru zvatatiwezozisai kuti aiwa ndo matongero aitwa nyaya, asi zvichinzi zvakare akatadza kubhadhara 60,000 iyi aiwa hapana chichamumisa kuti ange ari anopinda mujeri anditi ndo yatatiwezozisa vazukuru. Aiwa tichitotenda Mwari kutoti nyaya dzachona kana dzatanga kutongwa dzichipera dzichidaiuka at least zvinenge zvanani vazukuru. Tichingoshuvira kuti kunyange nedzichatevera sekuziva kwenyu kuti ane imwe zvakare yemoney laundering anditi nedzimwe dzichatevera nyaya tichingoshuvira kuti dai dzikafamba zvakadi zvakanaka. Musikana uyu already ari panhovo nokurwara anga ari anozorodzwa anditi pamhosva idzi kana panyaya idzi uconcentrata nenyaya yeurwere kuti ange ari anorecover. Aiwa ndo chatatiwezokuzisai vazukuru, ndo chatatiwezozisai zviri kuitika mumastreets esocial media kuitira kuti musanyanyosara. From Uncle Saint, the only Zim uncle, but no chichi, much love.